Gasisi Mudoramba more mare Mudoramba more mare Mudoramba vanhu vakaita chitwe chakatirwadzisa zvakadai vabatwe tivaonewo zvavakaita navo ndo vari kuzviziva. Yes, tichiti kuswera mhuri yeZimbabwe tiri kuchingamidzai zvakare paHot Zim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Naika kutaura kwatiri kuita tiri panyaradzo, unofunga mukuona mota dziri kuseri kwangu pari kuitwa service funeral service yevana 3 vekuonekwa vari mubhuti. Naika saka toda kuona the whole church service ichiitwa, and at the same time tichataurawo zvakare nevehukama vatichabvunzawo kuti program inenge ichifamba sei. Saka ngatimupinde muservice. Tine makereke edu anga achibatana mhuri kubva pasvika dambudziko kusvika panguva inoi atiri kupfuura nawo pamberi murusando rwose. Pamukana unonditenderei ndikoke waDP Zion Forward in Faith vatitungamirire muchikamu chekutanga cherusando runo tichizopfuurira pamberi. Regai tiombere maoko muno waMwari achiuya tinotenda zvikuru MC tinoda kuti pamusoro elders vari pano tinoda kugamuchirai, then nharaunda yose baba namai varasikirwa, baba namai mese we recognize you. Nyaradzo funeral tinokurecognize zvikuru nebasa ramaita pano taziva zvamatipa. The team iri kutora tinotenda zvikuru. Ina handina masoko akawanda, asi chandinoda kungoti pano tine urombo zvikuru nekurasikirwa nevana. Chinhu chinorwadza, chinhu chinobata pamwoyo, asi tinoda kutaura masoko mashomanana nekuda kwenguva yedu. Ndichaverenga soko raMwari asi ndichiti tine urombo zvikuru nekurasikirwa kwataitwa nevana vedu. Vana ava vatibatanidza samakereke. Zvinhu zviri very rare, asi vana ava vatibatanidza kuti tive vanhu vamwe chete. Pakatanga chiitiko ichi takagara pasi tikati hatigoni kuti vamwe vari kuridza, vamwe vari kuimba, tiri chinhu one, tiri chechi one yaJesu Kristu. Saka ngatibatane tiite chinhu one. Saka ichocho chinoda kuomererwa maoko ichocho. Thank you so much. 2 Samuel chapter 12 verse number 22 and 23. Ndopa ndiche masoko ekungonyaradza chete. Ndamboataura mangwanani asi ndakungoadzokorora pano kuti atibatsire. Iye akati, ndakuverenga Shona version. Iye akati, mwana achiri mupenyu ndakazvinyima zvokudya ndikachema, nokuti ndakati ndianiko ungaziva zvimwe, Mwari ungandinzwira tsitsi, mwana akararama hake. Verse number 23. Asi zvino wafa hake, ndichazvinyimireiko zvokudya?
ndingamudzosazve here? Ini ndichaenda kwaari, asi iye haangadzokeri kwandiri. Ndo masoko atati tinyaradzane pano. Masoko andichangotsanangura zvishomanana ndiDavid uyu, murume aizikanwa kuti akanga ari mambo, akatora mudzimai waUria akavata naye, akaita mwana, asi Mwari haana kufara nemwana uyu. Saka akakonzera kuti arwara. David akati, ndoita sei? Mwana ndinomuda. Saka akazviwisira pasi samambo, akaungudza pamberi paMwari achichema kuti mwana uyu pada angararama, asi haana kukwanisa kurarama. Zvino zvakaitika ndezvekuti vashandi vake vaipota vachienda vachiti, ko mambo kuchi? Iye haana kuteerera, nekuti agara mukati make aifungidzira kuti Mwari angamunzwira tsitsi. Asi akazoona manje kuti vashandi vakutanga kutaudzana, asi havasi kuuya kwaari vachimuudza. Iye ndiye akabvunza akati, ko asi mwana wafa kani? Zeve ramuri kuita apa ini nderei? Nekuti vashandi vanga vachiita zeve vachifunga kuti tikamuudza iye agara atori mudistress yakadai, pamwe zvinogona kusvika pamalevels asiri. Pana ari kundinzwa here? Pana ari kundinzwa? Saka iye mambo ndiye akati, asi mwana wafa, zvikanzi hongu afa. Ndo patasvika apa patawerenga. David anoenda unosvika kuti chindipai mvura yekuti ndigeze. Oenda kuimba yaJehovha arumbidza Mwari. Apedza kurumbidza Mwari anodzokera kumba kuti ndipei zvekudya, ndipei zvekudya ndichike. Vashandi vanoshamisika kuti zviri kupindirana papi apa, kuti nguva yairwara mwana imi maizviratidza kuti hamudi kudya, asi iko zvino izvi mwana wafa maakuti ndigeze ndidye. Zvinofamba sei ma? David ndo pari kutaura pavhesi 21 22 ne23. Haachadzoki, atoenda kuenda kwaita haadzoki kwatiri. Asi inini David ndini ndinofanirwa kutoenda kwaari. Masoko anotyisa, masoko makukutu, asi anoda kudzamiswa. Tichadzamisira kuti mumwe namumwe munhu anoda kuwana nguva yekugadzirira, nekuti iyi nyaya hakuna ari kuno ari kutaura kuno netesi takagara makatitarisa. Mwari akaita secret yakakura yekuti akati endesai vafundisi vanoudza vanhu kuti kune nguva ichasvika. Asi bhuku manje rinogara madheti evanhu neari kutaura kunoku ndezvake iyi anozvichengeta, nekuti dai zvakapiwa wafundisi nevamwe vari pakati apo taizopota tichinonyeverana nenyaya yecorruption kuti unachenjera shamwari, mazuva ako anenge akuda kusvika, enda unotendeuka. Zvino kutendeuka kwakangonzi munhu ngaagare akagadzirira, nekuti nguva yacho hapana anoiziva, inozikanwa chete nani? Naiye akatisika. Saka mama wangu, pana mama wangu ari pano, nyaradzwai naMwari anonyaradza. Hasi munhu izvozvi zvirufa rusati rotanga, ruchatanga vanhu vese ava vasisipo necommunity yese isisipo, ndo panotanga rufupa waweka. Asi chandinoda kutaura ndechekuti kana makatenda kuna Jesu, mweya mutsvene anofanira kutsika pakadzika okunyaradzai. Ari mamasoko aya, regai ndigumire pano.
Mwari wekudenga akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Tinokushuvirai kuti vari kuenda kumasvingo, fambai nerugare. Isuwo tiri kuenda kwamurehwa kuUMP, tifambiswe nenyasha dzaMwari wedenga. Mwari akukomborerei. God bless you. Thank you. Mazvita DP vedu ndinokumbirawo vane motikari nenhamba inoti AFR 1642. Please, if you may attend to your vehicle, AFR 1642. Toyota Hilux, a grey and a cool motikari. Kana tuvese vane maHilux and a motikari. Tinotenda zvakanaka. Regai pachikamu chino Tikoket Bishop en Manango vari pakati pedu from Bedside Apostolic Church. Bishop uye ndoko wezvenyu vatipfudze muchikamu chiri pamberi katove maoko zvekare varangawo Mwari vachiwa. Hallelujah. Hallelujah. Chokutanga ndisati ndabata maoko kumhuri yakarasikirwa, ndinokumbira kuti tingochera maoko tichitenda nyaradzo basa ravakatiitira. Dai Mwari akakuwedzerai papfuma yamatambudza muchitibatsira kuti tinyaradzane nevana vedu vakatisiya. Ndinoti tine urombo kumhuri yose yakarasikirwa nevana vatatu. Ndinoziva mukati memwoyo yenyu mune mibvunzo isati yapindurika, ende chandinoziva ndechekuti kunyange ikapindurika kune mibvunzo inoramba ichiteera mupfungwa dzenyu inoti dai ndakaita so. Haleluya. Saka ndinoda Mwari akupei simba, ndinoda Mwari akunyaradzei, ndinoda Mwari akutungamirirei, nekuti nyaya iyi haina kupfava, nyaya iyi yakaoma zvikurukuru. Haleluya. Ndafara nemashoko atadzidziswa nemudzidzisi wedu. Pa18 David anosumuka anzwa mashoko ekurasikirwa nemwana. Anotadana mwana wake katatu, oti Absalom, Absalom, Absalom mwanangu, dai ndawana mukana wekuti ndiende pachinzvimbo chako. Achipedza mashoko iwayo akasuwa, ndobva aenda parutivi, ndobva ambopfugama, ndobva anyengetera. Apedza izvozvo anonzi akaenda akatanga kudya. Haleluya. Asi nekuda kwechiitiko chakaitika ichi, chandiyeuchidza mashoko akataurwa naJob mushure mekunge awirwa nedambudziko iri. Mashoko azosvika paari, akanetseka naJob, Job akasuwa Job, asi ane mashoko aakataura andichakumbira kuti averengwe. Shoko redu Job 3 verse 25. Nokuti chinhu chandaitya chandiwira. Nekuti chinhu chandaitya chandiwira. Nechandinozeza chandivinga. Nechandaizeza chandivinga. Handina mufaro kana kunyarara. Handina mufaro kana kunyarara. Kana kuzorora. Kana kuzorora. Asi njodzi inongosiuya. Asi njodzi iri kuramba iri mundangariro dzangu. Haleluya. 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 Njodzi iri mundangariro dzangu. Hakuna chimwe chichabvisa ndangariro kana mumwoyo yevabereki kurasikirwa kwavaita nemwana. Asi ndati ndikuudzei kuti mumwe akawirwa neizvozvo haana kusiya shoko raMwari. Akaramba achitenda kuna Mwari, akaramba achinyengetera kuna Mwari, akati Mwari ndimi munopa, Mwari ndimi munotora, zvose zviri mumaoko enyu. Haleluya. Asi nguva yafamba muna Jeremia, mumwe mukadzi akaonekwa zvekare achichema nenzwi riri pamusoro soro. Jehovha vakaita sevakaprofita vachitaura kwaari vakati nyarara pukuta misodzi. Haleluya. Mumazuva atainyengetera nedambudziko raMwari, Jehovha akataura achiti musachema, musaita misodzi, tikasimbisana, tikataura kuti ngatinyarare. Haleluya. Asi nguva yakasvika yekuomerwa,
hama vadikani, shungu dziri mukati mevanhu dzakawanda. Shungu dzine vanhu, kunyange kuti umire pamberi pevanhu uchitaura shoko raMwari unonzwa kuti mune shungu. Haleluya. Asi ndinoda kuverenga mamwe mashoko ari pana Jeremiah. Jeremiah 31:15. Zvanzi naJehovha, inzwi rinonzwika muRama, roho kuungudza nokuchema kukuru. Inzwi rinonzwikwa muZimbabwe, inzwi rinonzwikwa muHarare, inzwi rinonzwikwa pakuwadzana, inzwi riri kunzwikwa pano panyaradzo rekuchema kukuru kwaRakeri nekurasikirwa kwake nevana. Haleluya, haleluya, haleluya. Verengai. Rakeri unochema vana vake, unoramba kunyaradzwa pamusoro pavana vake nokuti havachipo. Unoramba kunyaradzwa pamusoro pavana vake nekuti havachipo. Haleluya. Ko munondinyaradza sei? Nekuti vana vangu havasisipo. Haleluya. Verengai. Zvanzi naJehovha, dzora inzwi rako pakuchema. Zvino zvanzi naJehovha, chidzora inzwi rako pakuchema, nameso ako pamisodzi. nameso ako pamisodzi. Arizi shoko rangu, ndiJehovha ari kutaura. Ari kuti chidzora misodzi yako, chidzora kuchema kwako. Haleluya. Asi aiziva kuti ari pakati pekurwadziwa, aiziva kuti ari pakati pekusuwa, aiziva kuti ari pakati pekuremerwa. Asi Jehovha wehondo, Jehovha aifanira kuita zvizhinji. Jehovha akabvunzwa naDavid kuti ndakakutadzira here Mwari? Akabvunzwa naDavid kuti chikonzero ndechei? Akabva ataura achiti kuda kwangu nyarara kuchema. Haleluya, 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 haleluya. Ingodzi ari parutivi rwako kuti nyarara kuchema, nyarara kuchema. Mwari anoziva. Verengai. Nokuti basa rako richaripirwa mubayiro, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vachadzokazve vachibva kunyika yavavengi vavo. Haleluya. Achitaura Jesu Kristu mwanakomana waMwari pana Job 14 anozvibuditsa pachena kuti kana muchindida nditenderei ndiende, asi kana ndaenda ndichataura nababa vachakupai munyaradzi, kuti inini pandinenge ndisipo iye agovapo. Ndiye ega achaunza mufaro pakati pemwoyo yenyu. Haleluya. Iye zvino takaungana takawanda tichibva nzvimbo dzakasiyana siyana. Vanhu vasina kumbobvira vakatsika munharaunda yekuwadzana vakaonekwa vachiburuka vachisvika, asi vachaenda kuna Jehovha achasara achikunyaradza. Haleluya. Handitaure kuti zviri nyore, handitaure kuti it's going to be easy, handitaure kuti mangwana muchanyaradzika, handitaure kuti ronda iroro richapora, harimbofa rakapora, asi kunyarara is a choice. Haleluya, haleluya. Ndakaudza vazhinji ndichiti hasha takadziita kumashure, shungu takabatwa nadzo kumashure, asi tinoonekana nevana vedu tichiva award respect yavanofanira. Hatichasumudza inzwi, hatichataura mashoko akaipa, hatichaita hasha, taakuchema vana vedu. Haleluya. Tichichema mumweyo newedu. Kune vari manzwi anogona kutaura kuti zvakafamba kudai so, aiwa bodo, chengetai manzwi enyu, chengetai wisdom yenyu, titenderei ticheme tiradzike vana vedu. Haleluya. Mwari vatiitire nyasha, Mwari vatitungamirire. Nekuda kwestate yevana vedu, ndaziviswa kuti ndisvitse shoko iri kuhama nevabereki, kuti venyaradzo vari kukumbirisa kuti vazhinji kunyange vakabuda imimi mukasarudza henyu semhuri havakupikisei, asi vataura vachiti nestate ine vana vedu vaikumbirisa kuti vana vasaitwe board viewing. Saka tichakumbira vemedia kuti kana ari makamera tinokumbira kuti mumbomadzima kuitira kuti iyoyo process yedu itifambire zvakanaka, muzita raBaba
remwanakomana neremweya mutsvene. Tatenda. Tinokumbira vanotiimbira vatiimbire. MC vedu vachiuya. Takasuwa baba takaremerwa baba. Njodzi yataifungira kuti atiwirira baba. Mukuchema kwedu tinokumbira kunyaradzwa nemi. Mukuchema kwedu baba tinokumbira kusimbiswa nemi. Mukuchema kwedu baba tinokumbira simba rinobva kwamuri. Chitichengetai baba parwendo tinoradzika vana vedu murunyararo. Muzita rababa remwanakomana neremweya mutsvene. Aiwa ndinotenda zvikuru. Munoramba muri Mwari, Mwari munoramba muri Mwari, Yesu munoramba muri Mwari, Mwari Mwari watirangarira, Mwari watiremekedza. Saka tinoda kutenda Mwari nekuda kwekuti vana vedu vauya. Regai tikumbire vakuru vedu vari kutiisira munamato vauya pano pandiri. Tinoda kukutandai nekukuremekedzai nerudo rwenyu nechitiko chakadai. Regai tikumbire vakuru vedu vari kuuya, vauya vanamate, tichazokuzivisai zvinotera. Regai ningoti tiri patiri, ngatimbotorai nguva yekudzikama kuti basa rese Mwari washanda. Saka tikadzikama Mwari anotiitira zvakanaka. Taikumbirawo kuti vane mafoni hazvikukurambidzai, asi tipe nguva kumidia iuya padhuze, tisaivharire kuitira kuti basa redu ripere zvakanaka. Tatenda zvikuru, takusiyira nguva kuna muprista. Akanaka mutende wekudenga, muridzi wezvinhu zvose, munoita chimwe nechimwe nenguva. Zviri pakati pedu zvingave sezvinorema, kana muri kure mwanakomana waMwari, asi kana maswebera pamberi pedu tinonzwa kunyaradza,
tinonzwa kugadzikana kwemwoyo. Tinokutendai Baba, vazhinji vedu tiri parwendo kufamba kuti tinorongedza vana vedu munzvimbo dzakarongwa nedzakatarwa. Mwari wangu, ndinokukumbirai kuti mutifambise murunyararo rwenyu. Ndinotenda Mwari wamasimba ose, nenguva ino kubva zvino kudzamara kusingaperi. Tinoda kutenda Mwari nekutora mukana uno kuti matiremekedza zvikurusa vana vedu. Ndiri kufunga kuti moment yatasvika ndoyekupedzesera yekuonekana nevana vedu vachienda kunzvimbo dzavachanochengeterwa. Regai titore mukana uno wekukutendai mose nerudo rwenyu. Ndaikumbira mumiririri mumwe chete wekwamatsiwe, ndokumbira mumiririri mumwe chete wekwamuzanago vauye pano pandiri. Tese takadzikama kudaro. Ari kumiririra kwamuzanago auya, ari kumiririra kwamatsiwe ngavauye pano nekukasika. Tinoda kuti vana vedu vafambe mune zvakanaka. Pamusoro vabereki, chekutanga ndoda kukutendai nekutikuta kwamaita kubatsirana nesu kuchema vana vedu vose vari vatatu. Ndofunga chiitiko chinorwadza chaitika, but ndisati ndataura mashoko akadaro, ndoda kutanga takuzivisai mafambiro atichaita. Isusu vekwamatsiwe tichabva pano nhasi kana chinge tapedza gadziriro dzedu takananga kwamurehwa kuUMP kunonzi kupfungwe kwaMutata, ndiko kwandiri kunochengetedzera mwana wangu. Ini ndiri kutaura pano ndoitwa Alec Matsiwe. Saka ndadzoka panyaya yekutenda zvekare. Toda kutendai venharaunda nebasa rose ramakaita kutikuta kuchema mwana wedu pamwe chete nevana vepaNext Bed Up. Chiitiko chakatirwadza zvikuru, asi ndine mashoko andoda kungotaurawo pachiitiko chakadai, kuti dai Mwari vagona kutibatsira tose, kuti kana Mwari vachitinzwa kudenga, ndoda kuti mashoko angu andiri kutaura pano asvike kunorova pahana pavo, kuti kune vanhu vakaita chiitiko chakatirwadzisa zvakadai vabatwe tivaonewo, nekuti ivo ndo vari kuziva, nekuti ivo ndo vakakwanisa kutora vana vedu. Zvavakaita navo ndo vari kuzviziva. Isi tinoda kuzozvizivawo kana tichinge tavaona kuti vakambovaita sei. Saka chiitiko chakatirwadza vabereki, zvekuti nanhasi tiri kuchema. Iyi nguva yatiri haisi nguva inonakidza, nekuti izvezvi ronda ratasirwa nderekuti mangwana paunofamba pese ukangonzi ndiwani, ukangotara senemu yekuti Matsiwe, wakutonzi saka mune ukama here newekuurayiwa uya. Zvinhu izvo zvichatora makore akawandisa zvichitirwadza pamoyo nekuti hazvikanganwiki. Saka ndinoti dai Mwari wekudenga vatibatsira semhuri pamwe chete nevamwe vedu vatakasangana navo nechiitiko ichi. Asi ndinoti Mwari wekudenga ngavatibatsire kuwana munhu iyeyu. Ndinokutendai vanhu vese vari panapa. Mazita edu. Tinoda kutenda Mwari nemhuri yekwamatsiwe yataura zviri kubva pamoyo. Regai tikumbire vakamiririra mhuri vari pano. Vanhu imimi ndoda kukuremekedzai nekuzvibata kwamakaita. Saka regai vauye vataure tozokuzivisai zvimwe. Pamusoro yehama neshamwari, pamusoro yevavakidzani, masadu nenzvimbo ino, makansela nevamiriri vemutunhu uno wese, ndinoda kupa nguva inokutenda mese matikuta mukati menzvimbo ino nechiitiko chakaitika pakati pemhuri yedu dzazvakaitika. Tanga tisipo kubvira zuva rekutanga, asi taizviona mumafoni kuti maemira
nemhuri dzedu nematambudzo avakasangana nawo. Tinokumbira kuna Mwari Baba, isu hatine simba, hatigoni kutonga, hatina mutongero watinogona kuita. Asi tinokumbira kuti dai Mwari vagona kuzviratidza kune akabata basa rakaipa pakati pemhuri dzedu, naye Mwari agone kutonga sekuda kwake. Ndoda kutenda zvekare mese makaungana mukati medunhu rinoiri. Handina kana simba, handina kana mazwi kana mateko kana kukwanisa kumedza mate pamwaka uno. Nekutenda chido chamaratidza mukati medunhu rino, maratidza kuti muri mukati medunhu rino makabatana, mune chimire chimwe chete, munowirirana pakati pematambudziko. Ndoda kutenda zvekare vemasangano, vemachechi, vese vakuta mukati medunhu rino, nevauya kuzotimiririra nevamwe vedu vakasangana nedambudziko irori, kuti ngatizivisei kuna Mwari. Tinoziva kuti nguva yatiri nguva inorwadza, inguva inosiririsa, asi pakati pazvo, pamusoro pazvose pana ivo Baba. Asi tiri kunamata munamato kunyama dzedu isu, kuti ivo Mwari, sekuitwa kwazvakaitwa izvi, tioneye munhu semutaura ataura pakutanga, kuti tigone kuziva kuti chinangwa chaanga inacho pakati pemhuri dzedu chii. Tasiyirwa ronda guru. Ini ndakandiri mukati medunhu reBulawayo, ndaingodzi iwo ndiwe kwamuzana kuone ukama here nevana vari kunzi vana vakashayika kuwadza neextension. Ndaitodaira nekuti vana havazukuru vangu, vana vemwana wangu. Saka zvakandirwadza, ndakafamba mutunhu kubva kuBulawayo kusvika mukati memutunhu unoyu. Ndakachengetwa naMwari, ndanga singagoni kana kuona kuziva kuti ndiri kuita sei. Asi ndinotenda chido chamaratidza, ukuru hwaMwari hwashonga mukati mamuri kuti muye muzoungana mukati memudunhu. Ndatenda. Tinotenda zikurusa zvakuzoitika kubva pano. Mutumbi wedu wekwamatsiwe wakuzosimuka uchienda kuZumba. Then mitumbi miviri iyi yakusumuka ichienda kwaChirumanzu. Saka zviri kuitika ndezvekuti veNyaradzo Funeral Service vaisa mabhazi mairi uku, vakaisa mabhazi mairi uku. Ndomba saka kwese kuri kuenda mitumbi, veNyaradzo ivavo vamba vazoisa matende nemachesi kureva kuti uku nekukuku zvese zvakarongeka. Timboombererawo Nyaradzo maoko. Yes, tichiti kuswera muri yeZimbabwe tichisangana zvakare tiri kudziva rasekwa extension muna Chitepo Street. Pari zvino vanhu vakatomirira mabhazi eNyaradzo akamira kutakura vanhu kuti vaende, vamwe vari kuenda kuUMP, vamwe vachienda kuChirumanzu. Saka tine malocal residents atinawo ari kurwadziwa nechiitiko chaitika ichi. Saka tinoti muno mucomment section mukomendewo kuti chiitiko chakadai chinorwadza, mamedharas akadai so angaitwe sei, toadzosere back in the community. Zvinhu zvinorwadza chimhuri yeZimbabwe. But we love you to like to this channel, more subscribe zvakare to Hot Zim Trends, so that whenever we post latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.